Ndakabva ndatongobvisa hembe dzese ndakutongo ndaongeza body ndite sei ndirare. Nechepakati apa ndo pane pane change house. Mushure monge ndichigeza vakasvika vachida ngovhura door. Waya yembatya inobva pakona apa ichirova pakona iyi kune imba yavairara ichidai. Kana uchida news dziri up to date wangu paHasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese emuZimbabwe paHasha. Pahasha TV nyaya sezvadziri. Okay. Amon ndodiwa mudare ramambo Makope nemhosva yekundidongorera uchigeza. Hapana chausina kuona pamuviri wangu pamwe nekundidzura uchindituka chitutsi. Hapana chawakasiya wakati wakadongorera uchida kuona kuti ramunaro rakasiyana nerevamwe here ramuno rinokupai kuhura zvinotyisa rinokupai zvinokuhura zvinotyisa kudaro ukati ndakadyisa murume wangu kuti asaona kuhura kwenyu saka huya unditsanangurire pamberi pedare kuti wakazviona sei. Katsikai varume 5 minutes. Wainzwa nyaya iyi? Pli, ari kuzvinzwa here? Ngatange apika kuti ari kutaura chokwadi. Ngatange apika. Nhau ndinoiramba. Waramba? Ah, ndaramba zvese. Zvingapi? Pika zviti zvandichataura sundoro zviti zvandichataura ichokwadi pamberi pedare. Zvandichataura ichokwadi pamberi pedare. Handinyepi. Handinyepi. Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandibatsire. Sundoro. Iti ndichataura chokwadi pamberi pedare. Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Handitauri manyepo. Handitauri manyepo. Mwari ngaandibatsire. Ngaandibatsire. Muna witness. Witness nemukadzi wake waasiya. Una witness? Witness. Murume wako. Una witness? Witness. Handina. Kunze kwemudzimai wangu ndinogona kumuisawo ipapo kana achikwanisa kupandura. Alright. Imwe nyaya. Endai munyaya. Pamusoro yechangamire. Inini ndinoda kutangira kubvira paruso kuti ndizosvika pakutukwa. Ndairwara. Ndichirwara kudaro ndobva ndaenda kwaMudhindo wana ndanzwa kuti hakuna madzibaba okubatsira. Ndobva taenda kweka madzibaba hatina kukwanisa kuvaona zuva iroro. Ndobva taenda kunorara kwaMucherengi kumba kunogara mai vangu. Ndobva tazomuka kuseni kwomusi wemande tichienda kwaMudhindo. Ndokunosvika ndokuona madzibaba zveshuwa takavaona. Ndobva vati urwere hwenyama hazviiti kuti mudzokere. Ndine mumwe munamato yandinoda kuti mushandise. Saka ndobva mai vati manje nekurwara kwamuri kuita mai Natasha kuti mudzokere futi kumba kufamba kwacho muri kukundika. Zvanga zvakadii kuti tienda kumba kwomunin'ina wenyu. Munokumbira kuita sei? Tonokumbira pekurara. For sure takasvika kumba kwomuramu wangu kwaMudhindo. Ndobva taona amai vacho varipo nemunin'ina wangu zvese varipo takatambirana mune zvakanaka. Ndobva tavatsanangurira navo vakati aiwa hapana kuipa hapana chakaipa urwere. Zvanzi zvonda kutombovasiyawo pano amai guru venyu ava kuti varare pano vachibatsirwa nemunamato yavo zvanzi aiwa hazvina kuipa. For sure takasara. Ndobva zuva rekutanga munin'ina wangu akakumbira murume wake zvanzi baba Gavhena ndiri kukumbira kuti ndirare nasisi wangu uchi mumba sezvo vari kunzwa dzimba. Ava vakati aiwa hazvina kuipa amai Gavhena hurwere rarai zvenyu mese. For sure ndakarara zuva rekutanga. Munin'ina wangu zuva rekutanga akatondudza akati sisi munoziva here kuti murume wangu ane system yekumira pawindo achitarisa. Ndakati angadaro zvikanzi ndozvaari. Ndobva ndanyarara izuva rekutanga. Ndobva ndaenda kunoitiswa munamato wangu mangwana acho. Then mangwana acho achizosvika taenda kunamata tabva kunamato kuye ndozvanzi futi havasi kukwanisa futi kudzokera nhasi. Ini ndobva ndatombozviti mupfungwa dzangu mumwe munhu anenge asingadi kuti uite mazuva akawanda uri pamba pake. Ko madzibaba vadi vangoita kuti munamato yangu ipere. Zvisinei ndiri kurwara geni ndoshingirira. Zuva rechi2 ndobva patikaenda kunamato kuseni tichinzi hamusi kudzokera. Ndofunga ndakadirwa mvura ndichidirwa mvura nemunamato ndobva ndazi tadzokera kumba manje kwakumanheru ndakati munin'ina ini madirwa andaitwa mvura handisi kukwanisa kugeza. Ndatonhorwa ndapindwa nechando nokurwara kwandiri kuita zvanzi nasi nemunin'ina wangu alright sisi. Zvotoita kana makunorara manheru ndichatakurira chi kabhaketi kemvura muende unogeza half body pai mumba. Vandati alright. For sure awo ndobva takura mvura munin'ina wangu ndobva tapinda mumba. Tasvika mumba memwe tichingotanga kupinda mumba tisati tambopedza kana maminutes. Bamunini ava ndobva vauya ndatobvisa hembe. Ndobva vauya, ndobva vapfura tokudai. Zvanzi namunukadzi, a mirai bagavhena, sisi vada kugeza. Zvanzi aho, zvanzi mamuchidei? Zvanzi andachida piro. Zvanzi alright, mina ndikutambidzei. Ndobva vatambidzwa piro, ndobva vaenda. Zvanzi namunin'ina wangu, handimukwana sisi, izvezvi hapana kwavari kuenda, vane system yekumira pahwindo muno mamunyewo munhu. Vati aho, zvanzi e ndobva ndati alright, ndobva ndangogezawo, ndobva tatorara. Light rangu refoni ndoyange iri foni yange iri light, ndichitoti ndakaita nguva refu takaibatidza hazvibude, because ndo foni yandiri communicata nemurume wangu achindibvunza kuti wasei. Ndobva tarara. Sezvo ini munhu andaudzwa kunzi panapa patauro chakaipa, nokuti murume wangu ane system yekuita sei, yekumira pahwindo. Ndobva tarara. Kuseni munin'ina wangu akabva abuda panze. Abuda panze, ndobva aenda mukitchen, ndobva adzoka. Ndobva ini ndabudawo panze, ndaenda kurecess. Ndakudzoka kurecess, zvanzi sisi uyai kuno. Ndobva ndaenda. Zvandakakuti kudini zuro? Ndakati a makati bamnini vanomira pahwindo. Zvanzi uyai kuno. Ndobva tateera tsoka dzedu, ndobva taona pahwindo pakamirawo tsoka mbiri. Ndobva ndati a zvanzi ndo zvaangaita izvo, anenge achitetekera kuti pamwe chi hamene zvatinenge tichitaura. Ndakati a kwavandidare kudaro ava bamnini pavakaona ndichiratidzwa tsoka, vakabva mhanya mumba, ndobva vanofuga musoro. Ndobva ndaenda mumba mene, ndobva ndatovabvunzira futi. Ndakati ako bamnini, ko chirudziko chekuti munomira pahwindo ningirikini vanhu vakarara, vakadzi mumba? Zvikanzi a kana maiguru, ndaida ngonzwawo zvangu rwadzana rwama muchitaura. Ndati aho, hapana chavakazotaura. Nyamba kupi munhu yangu ane anto nechigodo. Ndobva auya kunoko, ndopaakauya kuno kumvurwi. Inini ndozara ndaitodzokawo, ndobva ndaenda kunotora matangu, ndobva ndadzoka. Saka ndazodzoka manje taakuno kumvurwi, ndopaakauya kuna baba murume wangu. Zvikanzi a amaiguru, bankuru, zveshuwa vakadzi edu mahure. Zvikanzi sei wadaro? Zvikanzi ndakatovatetekera pahwindo manheru, ndakavanzwa vachitaura nyaya dzechihure. Zvikanzi o kuna vava haana kuzotaura mashoko akawanda. Then azoenda kuna hanzvadzi dzangu mandi pakataura. Zvikanzi zvo ndakanzwa ningirikini ana maiguru vachitaura nyaya dzechihure, amaiguru vachitotsigira kuti vane chavo chikomba, munin'ina wavo achitotaura kuti ndine changuwo chikomba. Iyeti mumba mavo vagara vanonetsana nenhau dzechihure, vakabvisana kugarahwe vachiti mukadzi wangu ari kuhura. Vakaenda kwaMucherenga vakati ari kuhura nemaprofiti. Vakaenda kwamutindo kwavo vakati aiwa, uri kuhura nemwana wasabhuku, saka chinja road saineni kuko. Saka inini ndakati aho zvanhanzvadzi dzangu, saka ndonyacho akatosiyira hanzvadzi yangu mari kuti muteere kupindura kuti mutonganise nyaya yekuti amaiguru havangazodzidzisa mukadzi wangu chihure. Zvanzi o saka hanzvadzi yangu uyo ndobva azouya, ndobva ndudza. Zvanzi a iyo zvikunzi ndo zvawakataura. Ndakati a kwandarire kudaro. Ndobva ndatoudza baloji, nokuti musi wacho wemakumbo ndakavaudza baloji. Ndakati a takaona tsoka dzabamnini. Ndobva ndaudza baloji, ndakati a ndozvekutaura chi muramu wangu ari kufamba achitaura kuti inini ndiri kudzidzisa mukadzi wake chihure, yete ari kuti akatidongorera pahwindo. Musi wacho vari kutaura kuti akadongorera pahwindo, ini ndaitogeza, ndichazivei pamwe akatondionerera because ndaigeza. Zvikanzi aho saka tazosangana kumashops, ndopa munhu akatopfeka uniform yake yechipurisa. Tasangana, ndobva ndati ava, ndobva vada kuedza kutomubvunza kuti "Ah, shamwari, kana uine zvaukaona iwewe panguva yaukanzwa vakadzi vava vachitaura nyaya dzechihure, wakadii kubva wangovanyadzisira futi panguva iyo iyo iri nyaya iyoyo yamainetsana ichihure? Ko wakadii kubva wavanyadzisira futi panguva iyoyo?" Haa, vakati vamudena moto. Ndopaakatanga kunditukirira pamagrosa pakazara vanhu. Zvanzi banguru makadyiswa, ndisaka musingati musingaone chihure chemukadzi wenyu, ihure iri, hure remunhu iri. Ndakatonza vachitaura kuti he kugrabhu kwavaishanda uko vanga vaine zvikomba zvavo zviviri vakamhanyiswa. Ndakavanza vachitaura kuti mane mukadzi akapondewa muno, saka munin'ina kana uchihura, hura zvine ungwaru. Mahure takaroora type yemahure vese naamai vacho vese mahure. Mumwe musi mukadzi wangu inini akapinda mumba muna amai vake, akabuda asina kana bhurugwa, asina kana kupfeka, kuratidza kuti anga aine zvaaita nechikomba chake, achitaura pane vanhu. Zvakanzi kunongoti kusviba. Aiwa, muchitaura muchifema. Taurai. Saka paaitaura pacho ipapo, akataura murume wangu aripo. Saka ini handina kuziva kuti paaitaura murume wangu aripo aida kuti ndirambiwe here, nditesei, ndirohwe here, nditemwe nedemo here, handisi kuziva. Zvokuti vanhu vese vakasvika pakunditi ambuya nyararai, tiri mawitness enyu, zvekutaura murume hazvinonaka. Svika murume wangu akasvika pakumubata bhuruku kuti kwaiwa mashoko autaura ndakwabva. Kwasvika mupurisa chikaramba. Zvikanzi ko chii chikuitika? Ndokutsanangura nyaya yacho. Ndakati ando zvikuitika kuti akatinzwa tichitaura nyaya dzechihure. Ko alright, paakatinzwa tichitaura nyaya dzechihure, akadii kubva ati ko amaiguru, imi mukuziva nyaya ndikunetsana nemukadzi wangu, nyaya dzechihure, ko chamakudzidzisa mukadzi wangu chii? Akataura akati plus imimi amaiguru makauya kumba kwangu kuzodisturba rudo rwangu, kurara 2 days mubedroom mangu, ini ndichirara kukitchen, muchindikanganisa kusangana nemukadzi wangu. Maizviti ichi zvantombozvida, ende tsoka yenyu handitomboda kana kuiona pamba pangu zvachose, ende handina kana kukama nemi, muri rudzi remahure mese kusanganisa namai venyu. Ndakati "Ah, pekuzoti amai vangu apa ndopakandibata. Ndakati ko amai vangu vapinda papi? Zvikanzi ehe, muri rudzi remahure, mahure mukoma, ziva kuti tiri kugara nemahure. Ndobva ndati alright mapinini, kana mii muchigara nemahure, ko muri kuridirei hure racho? Zvikanzi nditorida rakadaro hure iroro, ndinozvida zvakadaro, hamene mii mukoma, asi inini rangu hure ndorida rakadaro. Ndozvanzi kana makaenda zvako, kana makanomhangana kwamunomhangana, ndakana basa nazvo. Kana makatadza kutsika mumba pangu, kana makanzi ndarambana nemunini wenyu, ndichatsvaga mumwe ane matako anenge ake iwayo, handakana basa nazvo. Achitukirira vanhu vese vakatarisa, kusvika vanhu vese vakashaya pekupinda, vakashaya pekutarisa. Ini ndakashaya chimiro, ndinozivikanwa nemvurwi yese kunzi hava nanzi amai kunatsa kunatsa zvematirakita. Achindifumura pane vanhu muramu wangu. Ndakasvika pakunyarara. Mupurisa vakati aiwa, imambuya zvomoita muchiuya mumhangara nyaya kumapurisa. Ndakaenda kumapurisa inini. Ndasvika kumapurisa kuye ndakamhangara nyaya iyi. Mapurisa akatsika tsika nyaya. Kusvika ndakazoti aiwa, zviri nani ndikwire nyaya kwamambo. Pamwe ndovangandibatsira kuti zvinotenderwa here kuti kana munhu alright akandiona achindichiita nyaya dzechihure, zvine right yekuti andituke pane vanhu pamusoro pazvakadii kundibvunza, pamusoro pazvanga akapfeka uniform yechipurisa, zvinotenderwa here? Shoko ndiri kurinzwa ravareva. Chokutanga ndoda kubvunza kuti hezvo maiguru vari kugeza mumba mune mukadzi wangu, ndiri kuda piro, ndiri kuda kurara, ndiri kurara hangu mukicheni. Ndingangosvika here ndokuvhura dhoo, mukadzi wangu arimo, amaiguru varimo, mukadzi wangu anoti kudii ndikangosvika ndichingopusha dhoo. Imba ine dhoo rakapendwa nependi yegirini, ine maketeni, i1 room, mune zvinhu zvirimo zvakawanda zvokuti inini ndizive kuti vakatora bhaketi kunogeza. Inini ndanga ndisingatsvage izvozvo, asi kuti ndakasvika ndichiti rugare. Madzimai angu vakanzwa zita rekuti ndakavabvunza ndikati amadzimai ndakasvika ndichiti kudii, zvanzi baba makasvika muchiti rugare. Ndati zvandakasvika ndichiti rugare, imimi makati kudii? Ndakati kudii? Mukati baba amai ndiri kumbirawo ngepilo. Akataura kuti tiri kugeza ndiani pakati penyu? Zvikanzi tisu takataura kuti tiri kugeza. Saka ndanga ndine kodzero here yekuti zvamakati tiri kugeza ndovhura dhoo? Uyezve inini ndanga ndabata dhoo here zvamakati ndiri kugeza? Makanga muchindizivisa inini, imimi zvenyu ndimi makadii makavhunduka, asi inini ndakanga ndichidya ndiri mumba, nguva yekuvata ndiyo kuma 7 ikoko ndiko kwandakasvikawo ndichidawo piro. Ndobva ndapiwa piro nemadzimai angu, ndo vakavhura dhoo. Ava handina kuvaona mumba, amusi hapasi panze. Uyezve zvavakanga vavhura dhoo, inini handina kumira kudongorera, ndakanga ndichitori pamusuwo ndichingomira kupiwa piro. Ndobva ndapiwa piro ndokubva ndadzoka. Ndadzoka kudaro ndavata kunze kwachena, ndione vakadzi vari kuteera tsoka, tsoka i i i i amai guru ndobva vauya kukicheni kwandanga ndiri. Ndikati ah, ko vakadzi ava vari kuti tsoka iyi, asi pane zvaitika zvakandishamisa kuti vanondironda sei tsoka. Ndopaye inini handina zvandakakurukura ini, kana namai guru handina kutaura tese, kana mashoko akaipa handina zvandakakurukura. Nhau yakanga iripo ndeyekuti amai guru vachisvika kuseni pamba pangu, ndakavataurira nyaya dzese dzatakatatamira kuGalava, ndikavakurukurira nyaya dzese dzatakachinetsana nemukadzi. Ndikati amai guru ye nyaya hapana chamakanga muchiziya kubva kwandakatama kwandakaita kuGalava, nyaya inotozikanwa iyi nyaya iyi handina kana hama imwe chete yakandibatsira, nazvino ndine chigumbu. Nyaya dzacho kana ndikadziverenga ndikada kudzitsonokodza izvi zvekuti ndidzitaure chokwadi, nhau idzodzo munodzinzwa kuti inyaya hadzo dzine uremu. Saka inini ndakanga ndichiti ndiri kushingirira imba kuivaka nekuti ndine vana 5. Saka pa5 ipapo ndiri kuona kuti panorema kuti zvandiri kusangana nazvo, kunyange tisina kubata mukadzi, asi miedzo yacho yandiri kusangana nayo iri kundipfurira. Saka amai guru ndo nyaya iripo pano. Kumasikati amai guru vakapinda mumba, zvikanzi bamunini, ndakanzwa kuti munin'ina wangu muri kumutengera madresi marefu. Ndokubva vapinda pamabhegi pokutarisa hembe dzese dzadzirimo vachibata, shuwa mungatengere munin'ina wenyu mazigemenzi akadai? Munin'ina wangu, inini ndinopfeka matrausi kubva kubasa kwandinoshanda. Inini murume wangu anonditendera kupfeka zvimatrack bottom. Ndikati chimiro chine mukadzi wangu amai guru, ndenge ndichiti kuti apfeke ndenge ndine shanje dzakanyanyisa. Honai kubva kusvika now muromo chete ndaonda. Inhau yekuti ndiri kuvavarira ndini imba. Kana ndikati kuhama vadzimai vangu vanoita zvakati, adzimai vanoudzwa sekuripoterwa kuti murume wenyu anga achiti zvakati. Zvakanaka. Tabva ipapo nyaya yangu ndeyekuti vakanga vachigeza vari mumba. Ipapo ndipo pandoti ndingaone kusvika ndavapedza here mukadzi wangu arimo, kungotora piro nekudzoka. Nyaya iripo ndeyekuti wakaonerera amai guru vako, ndizvo? Kwete, handina kuvaona. Nyaya iripo panapa ndeyekuonerera mai guru vako kuvapfekenura, wakaona pikicha yese. Handina kuona pikicha nekuti handina kuvhura dhoo. Kutaura ndichiti nyaya iri apa yawinza mai ava ndeyekuvaona pikicha yavo yese, handiti ndizvo? Kwete, handina kuvaona. Kana zvachose. Hausi kunzwisisa. Ava amai ava. Picture yavo kuona. Usamhanye. Amai ava vaona. Hongu. Unovaziva? Ndimaiguru vavo. Ndimaiguru vavo. Hongu. Saka uneziva miri wavo wese here? Handiuzivi. Saka nyaya yavauya nayo panapa ndeyekuti iwe wakaona amai ava kubvira pamusoro wavo kusvika pasi petsoka. Ndizvo handiitika, ndio nyaya yauya panapa. Kuvaona inzwa. Mubvunzo uri kuti ndio nyaya yapinda munomu here? Mhosva uri kupomerwa kuti wakaonera amai ava. Handina kuvaonera. Mhosva uri kupomerwa. Ndiri kuinzwa mhosva. Chawagarira apa ndechekuti kudii? Ndiudze chiri chawagarira. Handina kunzwisisa, ndiregerere shona yandirasa. Ndafungidzira kuti ndatobatwa nemhosva. Kwete kuti ndiri kumhanya, ndafungidzira kuti ndiri kutopomerwa zvachose. Aiwa, uri kumhanya. Chawagarira apa chii? Ndagarira dare rekutonga. Rokuti kudii? Ndichinzi ndakaonera mai guru vangu. Vapi? Ava. Mai Kunatsa. Ndiro rawagarira apa nditi. Rimwe rawagarira nderokuti wakananga mai guru vako kuti ihura nditi. Handina kutaura shoko iroro nekuti haritauriki. Rataurika zvaro apa. Rataurika apa. Asi iroro kana pakanzi pawanda vanhu zvinenge harigoni kutaura. Wakasimuka uchienda mumba makanga mavakanga vari nomudzimai wako handiti ka kunotora piro. Hongu. Ndizvo. Alright. Wakamukuronda. Ndakabatikana, handina kuvabvunza nokuda kwokuti mukadzi wangu ndiye akanga ari pamberi. Saka inini zvakandinetsa kuti mukadzi anoronda tsoka pamba pemurume wake. Vandiona here? Ndatadzei? Pamba vakuona kuti waita sei? Ndozvakandinetsa. Ndozvakakunetsa. Ndosaka ndakauya kuzoudza mukoma. Ndichiti mukoma. Vaironda tsoka dzani? Vakaronda tsoka dzangu. Kudai dzakadzidze mumwe murume akauya wafa wakanga usingarohwi nomwoyo kuti ndaroerwa mukadzi wangu. Inini ndine kodzero ka yekuronda tsoka ka kuti panosvika here chimwe chikomba. Kasi tsoka dzavaironda idzi ndedzako. Pamba pangu ndinofamba. Tsoka dzako. Pamba pangu tsoka dzangu. Dzakanga dziri pahwindo. Aiwa pahwindo kwete. Asi padandare. Tsoka dzakadziri padandare. Ndopavandakaona vachiti honetsa. Ava vataura vachiti vakabva netsoka pahwindo vachidzironda. Iwewo wakapinda wakanga wakarara. Ndomutaurira yako handiti. Ehe. Wakavaona sei wakanga wakarara? Kunze kwanga kwachena. Wakabuda panze. Panga ndakatovhura door. Ndakavaona sei kuti vanga vakatovhura door. Wona akashama. Wakanga uri mumba nditi. Uri wakarara pamubhedha nditi. Ava vatangisa kuronda tsoka. Hapasi pamubhedha. Kunze kwanga kwatochena ndichitogadzirira. Wakanga uri pasitting. Ivo vatomukawo. Ini ndini ndakatanga kumuka. Ndichigadzirira ndokuti ndaiuya kuno kumvura. Saka ndaida kubata mabhazi. Zvawakatanga kumuka iwe wakabuda panze. Ndakabuda kunze ndinobuda kakawandisa. Ndakabuda kakawandisa. Ava wakavaona vachibva kupi vachironda tsoka? Ava ndakavaona parivanze ipapo pakati pemisha vachifamba. Uchiti vari kurondei? Inini vachiti vari kurondei. Times. Hameno masikirwo andakangoitawo. Panze ndinorasa mvura zveshuwa. Harisi dambudziko. Asi kuti ndo masikirwo andakaitawo. Zvototi ndotombora panze aiwa, panze ndinofamba. Kana usiku yezve kana nguva yekurara ndakawacha ndega uniform dzangu dzekubasa ndikananika panze. Inini pane pandiri kuda kunzwa, inini ndinoda hangu munhu anopindura mubvunzo andinenge ndataura. Iye avakaronda tsoka dzaibva kupi? Ivo ndo vanoziva tsoka dzangu inini paruvanze dzakauya dziripo nokuti ndino aiwa tsoka dzokungofamba paruvanze dzinongooneka. Asi dzinongonga dziri kufamba. Ndizvozvo. Mukadzi wako chaiye aitopupura kuti tarisai muone pahwindo, uyai muone murume wangu zvaanoita. Anga akatomira pahwindo, uyai muone tsoka inge yakamira pahwindo. Mukadzi wako aidaro. Mukadzi wako haasi maiguruka. Mukadzi wako aitoti uyai muone murume wangu zvaanoita pamahwindo haabviri, anotomira pamahwindo. Mukadzi wako ndiye akukusungisa kamudasi. Wazoona? Ya, itapfuura iyi watobvuma nyaya. Regai, regai. Tiipfuure. Bambo. Iwanyarara tiipfuure. Regai. Yechipiri, Ah, enderai naye. Zvakanaka. Yechipiri. Enderai naye. Anditi. Taura kamurume wacho anga aripo. Zvakanaka. Musi wokutanga. Aiwa, toda iyoyo. Iyoyo. Ipapo yekutuka iyi. Zvakanaka. Wamukuru vakasvika ndichidya sadza. Vakati pamagrosa. Mukandithreatena mashamwari Joe muchiti handei mashamwari Joe wakapfimba muramu wangu. Mukada kundirova. Ndikati ah umbo hwacho ndehwei. Mukati zvinozikanwa mukati. Tikanobvunza umbo hwacho hukashaya. Vakatsurwa nevakomana vekanzuru zvikanzi kunatsa uri kushungurudzirei amai. Ipapo vachida kundirova mukati imomo vakandibata futi bhandi ndiri muuniform. Rimwe zuva iri. Rimwe zuva iri. Saka Toda iri. Ndakusvika ipapo. Ndakusvika ipapo. Zvadaro ndakatora nguva ndisingauye muno mumvuri nekuda kwechiitiko ichocho. Ndobva mumwe musi futi tasangana ndiri kudya sadza amai guru nabamukuru vauya. Kuuya kwakaita amai guru nabamukuru vakati ndinoda kutaura newe munin'ina une nyaya yawakaita. Bamukuru vakanga vachiratidza kuti vane hasha dzakanyanyisa. Ndikati kwete hatigoni kutaura pano mukoma. Zvanga zvakadii kuti ndinozouya kumba nditaure nekuti ndini ndakauya nenhau yangu. Ndichiti mashoko akataura mudzimai mai guru kumba uko mashoko iwayo anovaka here kuti mudzimai wangu anzi apfeke matrausi. Inini ndinopfeka matrausi saka shoko iroro harina kundifadza. Saka mukoma pavakauya paye vachida kutaura neni nyaya iyoyo inini ndakati ndichauya kumba sezvo ndini ndakauya kumba mukoma. Panapa hazviti pamagirosa. Mai guru vakatanga kupopota. Zvikanzi iwe wakajaira chaizvo wakanditi inini ndiri nokuda kwokuti uri kuti ndiri kufundisa mukadzi wako chihure. Ndikati kwete mai guru handina kutaura ndichidaro. Ndakatsura ndichiti unhu hwokuti munin'ina wenyu apfeke matrausi unhu ihwohwo handiudi. Hamuzivi here nyaya dzatakabvira tichinetsana nemudzimai wangu. Uyezve pamakauya kumba hamuna kugadzirisa nyaya yandakakupirirai. Maakutaura kuti uri kurambidza munin'ina wako kupfeka zvimweni hembe dzaanoda matrausi ndopfeka matrausi. Izvozvo zvakandibata ndizvo zvakanyanya kunditsamwisa. Saka izvozvo hazvigoni kuti titaure nyaya iyi pane vanhu panapa. Zvanga zvakadi kuti mutore vanhu panapa vechikuru titaure padivi nekuti pai mukoma wanga vachida kundirova futi apa voti vandivinga futi kanga kechituru. Zvadaro wamukuru vachitaura kudaro zvikanzi wajaira ndosaka iwewe wakanga wakuvakira mupanda murume mukadzi wako uchiti chikomba. Ndikati kwamukuru nyaya yakadaro inga takakushedzai kukamba kuti uyai munhu uye ariko munzwirewo nyaya dzekuti hamuna kuuya mukasauya. Nhasi uno maakutaura kudaro zvikanzi namai guru iwewe wakadirei kana riri hure. Ndikati aiwa mai guru kana ndikati dai riri hure hazvina mhosva. Shoko rekuti inini ndakavati pane vanhu muri shoko ravareva rikunondiremera. Inini ndakati kutaura kwamakaita kwokuti mukadzi wangu apfeke matrausi munenge muchida kuedza kupromota mukadzi wangu pakudii kuti apfeke matrausi. Inini ndiri kutopinda bishi nemukadzi wangu panyaya dzese dzikuitika hapana nyaya yamakatora. Ndikataura kumusha zviri kunzi uri kupomera mukadzi. Saka ndo nyaya taingopindurana mashoko akanaka pasina munhu akatuka. Kudzimara kwamukuru vakauya vakandibata ini ndaitotiza vachida kutorwisa. Vakatorwa foto zvikanzi nemupurisa zvikanzi kunatsa vakutora foto. Amai guru vakati baroji honai mukutorwa foto muda kuvaroverei vasiyei. Ndokubva ndatotiza ini ndini ndaitotiza ndichitokunda mwedzi 2 times. Nyaya ndiyo nhau irika ndomatauriro ataita ipapo. Handina kuvatuka taichitaurirana tese mashoko. Mashoko iwayo atandichitaurirana. Ekuti kudii? Akakubatisa trousers ndati mudareka muno. Ekuti kudii? Kuti mai guru mungati here mungati mukadzi wangu apfeke matrousers. Inini ndakamuti asapfeke matrousers. Ko imimi mune kodzero here yekuti mukadzi wangu apfeke matrousers? Saka sei nyaya dzese dzandakareva hamuna kudzitaura kureva kuti imimi munopromota here mukadzi wenyu kuti aite zvaanoda nekuti matrousers yayo kumudzivisa. Inini handigoni kuti apfeke matrousers. Ndosvona yatakanetsa. Akakutuka ukatuka mai guru. Wakatuka mai guru. Tuka handini. Ko saka waida kubati asi murume wacho anga aripo here? Ndiyo nyaya yacho iyoyo. Taingokandirana mashoko. Pamberi pako iwe ndofunga ndoti zvinyatsita Kana ambuya vari kutaura nekutaura nezvavo Zvese zvataurwa nomudzimai wangu ndizvo zvakaitika kubvira kumba kwake kusvikira tizoonana. Ini takaroora pamwe chete kwambuya vedu isusu kwaMuchereni. Saka zvakaitika musi uyu baba zvakandirwadza zviri zviri kutaurwa nomudzimai wangu paakaenda kumusha uko vachive vachinditaura kuti vakanga vari pahwiri nekutresa kwese kuti amainini amaini ndivo vaitoudza ava kuti uye muone tsoka dziye. Ende nguva yacho ndikuzvifananidza mukadzi wangu akaonererwa nemunin'ina wangu uyu, ende ndine umbowo kuti shuwa akaonererwa nematsananguro andakaita. Saka patakazoonana pamagiroza nekuti akamboenda auya kumba manje tisati tadii auya kumba angu ava vabva kumbondiudza paakauya kumba uko ndopaakandiudza kuti imhosva here murume kutenderera pamba pake sekutaura kwaari kuita uko ndisina kuziva kuti ada kunzvenga nyaya yekuti ichi yanga ichitenderera yekuti akaonerera maiguru aka. Asi akazoenda kunana tsano zuva iroro akanonataura izvozvozvo zvekuti mukadzi wangu uyu ihure asina kunge andiudza inini kuti akatisiya mari panatsano kuti anotonga nyaya idzi. Ndobva saka zvandaida kumubvunza musi wacho watazosangana kuti azotuka pamagirosa aya ndina madzimai angu kuti kufamba ndati zvino bamune ungangoramba here vari vangotaura side ravo chete ini ndichingoita zvokungonzwa chirega tivabvunzeka kuti chi zvikumbofamba sei. Saka paakationa panguva iyi aikumbira mukadzi anobika sadza kuseri so ndofunga anga asina mari achikumbira kuti ndonodya here kuseri. Satime yakabva anoita ndapinda mushopi. Saka pandinotaura kuti ngatibva tavabvunza bamunini ava. Saka pakandiona so aifanira kutikwazisa haana airatidza kuti ari kutitiza nyaya dzake. Ndobva anopinda mushopi memo ndati aiwa ngatiterere ndimubvunze munin'ina wangu kutonitiza kwaari kuita kako. Saka pandakatopinda mushopi memo tiona hamuna munhu. Ndabvunza shopkeeper wemo ndati imi mupurisa apinda munomu ari kupi? Zvikanzi abuda nedhoo rekunzi rekuseri. Ndati ngatiterere. Ndopatanobuda ndobva ndaziva kuti oh unobuda kuti unodya sadza. But aonana ndati ko bamunini kuri kuita senge muri kuita kunditiza indaa kunge taonana maziso kuti ndibangura bamunini ava. Matadza kuti makadii? Ko nhau idzi dzandiri kunzwa ka ndimi muri kuita sei? Muri kudziziva munomboona imi muri kuda muri kundinzvenga. Apa ndakadaro ndakabva ndatanga munin'ina wangu. Pane vanobika sadza vacho varipo andinatsi kuzviramba vatoripo nemashoko ataura ese iwawo nekuti varipo paitikira zvinhu izvi kusvika mupurisa uyu pandazoona kuti pauya mupurisa shuwa aito aiti anga adototiza ndakanobata. Ini ndasingade zvekurwa asi ndaiteera zvangu ndaitoona kuti zvaakutaura ikodzero yake pamwe ndo zvakaita mukadzi wangu. Saka ndaida kutopima kuti zviri kuenda nekupi. Saka zvadaro izvozvozvo tabva ipapa hatina kuziva kuti nguva yatazoonana naye iyoyo anga atomboenda kuward 1 kwandinokumba ku108 akashaudha akataura nezvipi nevanin'ina vangu zvohure kuti akudzidzisa mukadzi wachipi hure uku atotaura patakazomuona pamberi pechipira zvakanzi zvakaoma. Saka ndakabva ndangoti oh nekuchiita kuti nyaya iende kumapurisa. Chiwo kumapurisa kwakaendewa kwakanosvika ona mupurisa uya akamutora mafoto ndakabata bhurukwa rake adontiza anga ariko ndokasikuonana naadzimai vangu kumapurisa. Zvanzi nyaya nyama tikuiziva tichiregai titotigadziriswe. Saka tichaita kuti uyu auye zuva rakati ndibva vaita sekuti vakapiwa zuva ava vanozofonera taitwa tese kune mukatifonera inge 3-4 days nyaya isi kusumudza musoro kusvikirawo tazoona kuti uyu akaenda kumapurisa tozosara tonzwa kuti anga ari kumapurisa tobvunzana kuti ko ari kunzi auya kumapurisa sei kunyaya yedu isiri isiri kufamba. Ndanopiwa dzimwe namba dzemumapurisa wechikadzi haana nhasi asati ambofona kuti uchiuya uyu munhu aakuwanika kusvika ndaona kuti right ini ndakabatwa nehasha dzekuti kuti zvaizvozvi izvi tisi takaroora pamwe chete ndaitongotumira mashoko kwese kwese kuna nambuya kunana kwatakaroora kwese kuti ndichiti zvino zvaari kuita izvi zvakonzera kuti isusu patichasangana pana pambuya wana anoenda wana haendi tikasangana ikoko zvatafambira pambuya hazviitike tichionana kudaiko. Saka ndaida kuti zvigadziriswe zvakatadza kuti tiende kwamambo manje. Saka kwamambo shoko kwakaenda so isusu kwamambo kwaendewa isu tanga parufu rimwe zuva taziva kuti nyaya yedu isusu yakwamambo toteedza mutemo takumira kuenda kudare. Asi uyu akada kuenda kumapurisa aziva kuti asamona akuchinodaidza nemupurisa wamambo vari kumapurisa achiti ichi ndiri parufu zvakanzi tikukumbireyo kuno kumapurisa uyu akuti ada kutaurirana nemi. Shuwa ndikanzwa hasha ndikati ho ndakuchera ikoko kuzorwa pamberi pemapurisa asi ndo mapurisa here atakapa nyaya vatadza kutonga. Anochenjera wakaita sekumurume iyeye akudhiraivhai futi imi mukuenda kumapurisa imi muriwe kwamambo mese mokundika ka. Ndozvakapinda zvanzi alright, ndokuenda kubuda nyaya yedu pari zvino. Wekwamambo mupurisa wacho anga aripo ndiani? Ndiri. Ndakashedzwa Nani? kupolisi na assistant inspector, ndobva ndavaonesa ndikati nyaya yakamhangana kudhara haisina reverse kwedu isusu. Munhu nyaya yakamhangana ine masummons edu ane macase number, hapana kutaurana kumwe kunozoitika. Zvikanzi ai, nyaya iti hatinayo kumuno kumapurisa, saka taida kuvaenzanisa. Ndikati hazvichaiti nekuti yatopinda chi vatomhangana kudhara. Saka iwewo mapurisa kuti vazokuziva kuti upinde munhau iyi, wanga wakamira papi? Apa handizivi kuti ava sezvo vachishandira kupolisi uku, chii chakaitika kuti nyaya izika ndizofonerwa naassistant inspector. Vakatanga kundifonera ndava vachitoita sei, ndikati a nyaya yakamhangana kudhara, tosangana kudara. Zvikanzi ano ini nyaya yangu yanga iri kupolisi. Ndikati a kana ichiri kupolisi, chiregai ndigozoconfirma kuti ndizvo zvakamira. Zvisati amboconfirma, ndobva ndatofonerwa naofficer Nyuwe, ndobva ndati alright, chiregai tizokusteterai nyaya yamamiriro yakaita. Pakuti uzoshedzwa iwe mupurisa uyu, wanga waonei? Ah, vakanga ndakanga ndashedzwa ndichinzi ndiuye kunotaurirana namaiguru kukamba. Ndo mawiro andakaita kukamba mushure mokunge nyaya iyi ndichifungidzira kuti nyaya iyi ndakanga ndisingafungidzira kuti ichasvika papi ipapo, nokuda kwekuti maiguru tichiitirana nyaya iyi yakanga iri nyaya yekuti inini ndakanga ndichiti apa tinotaurirana kumapurisa. Uyezve ndakanga ndisina kuziva kutuka kwese kwazotaurwa kana zvakanyorwa apa, nekuti vachibva kumusha amaiguru vachiuya, ndini ndakatanga kunoudza kunatsa. Ivo maiguru variko, vane one week vari kuno kuti kunatsa, nekuti ndakabva uku ndobva ndasvika kuGalavo, kune vana vechikoro variko vanogara vega. Saka pandakabva kuGalavo ndichiuya, pandakaudza mukoma, vakatoti tamaiguru vako varimo muno munzvimbo, ndo nyaya iriko. Ndikati ini ndakangobatikana chete kuti maiguru havana kudzidzisa mukadzi wangu zvakakwana, nekuti nhau yekupfeka kwake kwematirauzi kwavaireva zvakandibata. Mushure munge ndaudza maiguru nyaya dzangu dzemumba dzese dzatainetsana, havana kuenzanisa. Zvadaro ndini ndakatanga kuripota. Saka inini ndaripota amaiguru manje, ndakazonzwa kutaurwa mashoko makomo zvokuti vakationera muchimuini kiriki nevadzimai vangu dai varipo vachitokurambirai, nekuti ndo vakandipa pillow semu inini pambaka. Zvakangofanira kuti maiguru vapinda Alright, okay, kutaura kwako kuri ndo zvakaitika. Ya, ndo kuti zvakaitika. Ndizonzwa zvese izvi, ndakatozoshamisika ndichiona summon rauya, nekuti ndosaka ndaiti kumapurisa, nekuti nyaya yanga iri yekuenzanisana. Kana pacho patakanetsana, ndingatuka ambuya vangu ko pandaiudza tsano atezvara, ndaivaudza sei ndichituka ambuya? Hati ndakavapa mari kuti vatezvara uyai mutigadzirise, nekuti sisi zvavauya kumba uko mashoko angu achitaura nemunin'ina wavo haana kundifadza. Alright, Hapana. fine. Kumashoko yese yakataurwa, kune mashoko yakataurwa, ndizvo? Kune mashoko akataurika asi Okay, fine, fine. akataurika. Ndanga kungoti chete kune mashoko yakataurwa, nditi ndanga ndiri kuteerera iwewe uri pamba. Uchiti iwewe wakanga uchidya sadza uri, wanga uri mudining room kana wanga uri Iroom one. Mukitchen. Kuno iyo yakarara maiguru, ka one room kadiki diki yekuti kana kudongora mukati hapana paunodongora. Ah, alright, fine. Iwewe paigeza ava panguva iyoyo wanga uri papi? Panguva iyoyo, kuti kuti ngataise kuti vanhu vangageze. Vaigezera kupi? Vaigezera kupi? Hanzi vaigezera mumba. Ah, ndati kwete kuti vanzi vaigezera mumba, iwewe pachako waiti vaigezera kupi? Shuwa, ndosaka ndiri kupupura mambo. Ehe. Shuwa vakapindura dzimai vangu. Ya, vakapindura, asi apa uyu wati ndimaiguru vako? Ndimaiguru. Nemunin'ina wavo, handiti vangakuvenge? Azviiti. Hazviiti kuti vakuvenge. Hazvigone kuti vandivenge. Right, iwewe pane zvavaitaura kanokwanisa kunge kari kauyanga kana kuti katsika? Nechepakati apa ndo pane chinjausi, waya yembatya inobva pakona apa ichirova pakona iyi, kune imba yavairara ichidai paka pane Chibasa rechinji house kuita sei? Rechange house. Change house. Ibathroom. Ibathroom. Eh. Imi. Ko maigeza muri kupi? Pamusoro inini ndo zvandambotaura paye kuti ndakange ndati munin'ina wangu inini ndiri kutonorwa nekurwara nekudirwa kwandaitwa mvura. Saka munin'ina wangu ndobva anditi sisi sezvemati hamusi kukwanisa kugeza, ndakuchikutakurirai mvura mukabhaketi munogeza half pot, muwani kuita sei, muwani kurara mumba. Saka ndakabva ndatongobvisa hembe dzese ndakutongo ndakugeza half pot ndite sei ndirare. Saka tsoka dzababa ava mushure monge ndichigeza, amai gavhena ndopa vakati sisi munoziva kuti baba munini wenyu vane system yekumira pahwindo vachitetekera kuti muri kuti kudini. Ndakati aiwa usadaro kana iwe nechando chese chiri panze chimunhu anga wanikwa achimira pahwindo zvanzi ndo zvavanoita. Saka ivo pavakauya pavakutaura ndaida piro vakasvika vachida ngovhura dhoo vana amai gavhena ah mirai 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 sisi vari kugeza. Ndobva vati haura ita amai gavhena achida piro ndobva vatambidzwa piro. Vakati vakauya nepahwindo here? Tsoka dzavo dzakambooneka dziri pahwindo. Tsoka manje tichizodzimuka usai takadziona dzakamira pahwindo dzakaererana kudai so padhuze dhuze nepahwindo. Makazoona tsoka dzavo dziri pahwindo. Dziri pahwindo. Iwewe tsoka dzakaonekwa pahwindo dzanga dziri tsoka dzako here? Dzanga dzisiri dzangu. Dzanga dzisiri dzako. Aiwa. Pava. Tsoka dzakaonekwa pahwindo dzakanga dziri dzangu. Tsoka dzakaonekwa pahwindo dzakanga dziri dzangu kwache pahwindo. Asi ini ndakavaona vachironda paruvanze. Hold on, hold on. Ivo hold on. Hold on. Inini handina Hold on. handina Pava, pava. Mubvunzo wangu ndakati tsoka dzakaonekwa pahwindo dzanga dziri dzangu. Tsoka dzakaonekwa pahwindo ivo ndo vanoziva sekureva kwavari kuita. Apa tsoka dzawataura kuti pano kumashure uko wati iwewe payadhi pako une kodzero yokutenderera. Ndizvoka? Saka pakutenderera kwako payadhi pako wakatenderera akatenderera pahwindo ndiani? Saka kureva kuti ndedzangu. Ndati akatenderera pahwindo pamusha pane bhuru rimwe chete rinotenderera vachiona kuti apa pane munhu anotenderera. Apa panguva iyi nemusi uyu paonekwa pane tsoka ende aripo ndiwe. Tsoka dzakanga dziripo dzakaonekwa ndedzani? Pahwindo inini ndichisvika ndichinotora nhingirikini ndakabva nepamusuwo. Saka hazvina kuronda kwavo tsoka kuti vanditi inini ndakaona tsoka dzenyu pahwindo chaipo. Ipapo ndopandikuti tsoka paruvanze pangu dziripo, asi kuti kunzi ndamira pahwindo musi wacho iwowo handina kukwanisa kunomira kana kumisa tsoka dzangu pahwindo. Alright, chinzwa iwewe. Wataura iwewe pahwindo wakambomira pano nokuti kubva mukutaura kwako uri kuti wabvuma ukati iwewe wakaonekwa uri pahwindo. Tatsveta, mira mira ruda ndiuye kwamuri imimi. Makati kuri kutonhora. Makati kuri kutonhora noda unogeza half board. Saka kana makageza half board makasvika here pakupfekenura nhumbi dzese kuti vakuonerei zvisi zvakaenda? Ndakatobvisa hembe dzese but chinangwa ndaida kugeza half board chifo ndakakupedza ndobva ndaraita sei ndobva ndarara. Ndakatobvisa hembe dzese because ndakapfeka riri dress handaikwanisa kuti ndiripete nokuti raitotota. Ndakatobvisa dress rangu randa ndakapfeka ndakatanga kugeza. Saka inini chiri kundinetsa chekuti kuseni kwacho taona tsoka dzavo ndakavabvunza bamunini. Ndakati ko mama makamira pahwindo bamunini asi machifunza kuti kukunyeya here? Vakafuga musoro kudai vachiti ko mama gavhena mungabva machedza amaiguru kuti uyaone tsoka dzangu chokwadi. Ndabva ndati ko ndaye ko bamunini zvanzi aiwa amaiguru aiwa akana nayi ndangonzwawo zvangu rwadzano ramamuchitaura. Ndiani akataura izvi? Bamunini. Wakataura here mazwi iwayo? Mashoko iwayo ndinopokana nawo. Wakataura uchiti chii? Maiguru havana kana kutaura neni. Ini ndakati pavakanga vachironda tsoka ndakati mukadzi wangu chii chamupinda kusvika andironde nekuti inini ka dai ndakamira pahwindo vakaronda tsoka havana kundiona ndakamira pahwindo vakaronda tsoka ndodzatiri kutaura nezvadzo. Akanga ari mutsoka imomo ndiani? Ndini. Ndiwo akanga ari mutsoka imomo? Panze ndakabuda. Aiwaka wakabuda panze. Saka tiri kureva kuti tsoka dzaitooneka kwakunochena. Pfava ka mwanangu, pfava pfava vakatirova chimhepo pangu chivhuvhuta tsoka shuwa vakadziona kwachena kunze ndakabuda panze. Yes, ndo pandiri kubvunza kuti akanga ari mutsoka imomo ndiani? Ndini. Ndiwe. Saka uri kurambei? Kuti ndakavaonerera. Aiwa, pawakanga uri mutsoka imomo wakanga wakatarisa kupi? Ndakanga ndichifamba. Uchifamba uchienda kuchinjausi, ndichienda kumba. Uchienda kuchinjausi, uchienda kumba. Kunze kwakunochena kuma4 ndakabuda panze. Dzotsoka Zvino ava vanga kunyepere. Aiwa vasi kunyepa. Dzichangooneka tsoka idzodzo kana pawakaronda tsoka. Inini handina kuzvifundika. Zvino chiterera uchinzwa. Tsoka. Tsoka vakadziona. Tsoka vakadziona. Pamba pangu vakadziona. Ya. Tsoka dzino imbwa ine tsoka here dzainofamba ichinzi chinenge imbwa tsoka yembwa unoiziva. Ukaona tsoka yembwa unoziva kuti imbwa mumutumbi wayo yafamba pano. Handidi ka? Pakasvika pakaonekwa bhutsu tsoka. Kureva kuti tsoka kana iri bhutsu inotaura kuti tsoka iyi ndeya ningi. Ichokwadi. Ndizvo tsoka ndeyangu. Zvino tsoka yakaonekwa ndeyako. Ndeyangu ma. Pamusha wako. Pamusha pangu. Pane vakadzi vako. Pane vakadzi vangu. Saka vakadzi vako vari kuti iwe wakanga wakuvaonerera. Ndokufunga kwavo. Nokuti iwe wakaonekwa uri panzvimbo yawakanga usingafaniri kuti umirepo nokuti manga pane vaenzi. Iwe munhu wemurume kunyange anga ari mukadzi wako, iwe usisina right kodzero yekuti uende unomira ipapo nokuti iwewo zvawangaifanira kuona zvemukadzi wako wakuenda kunobatanidza nezvisiri zvemukadzi wako. Nekugeza ndiripo kana. Saka ya vanogeza mumba. Kudongorera. Unokuziva kudongorera? Vakandiona here mambo nokuti imba iyi ine yakavharwa. Chakakuona iwewe tsoka dzako. Chinhu chakakuona iwewe itsoka dzako. Dai vanga vati kuteerera. Vainzwisisana. Kwete mambo kuona. Kuri kuteerera kwavaireva. Saka waiteererei? Aiwa. Ndokwandiri kuti mambo. Kana vachiti kuteerera. Chokwadi nyaya dzakanga dzichitaurika. Inini chakapa kuti ndinoudza mukoma. Dai vakanga vachitaura nezvangu ndaifara. Shona dzakanga dzichitaurika ipapo kana dzikandisunga nhasi kunzi ndine mhosva ndinotenda mambo nokuti zvakandifadza kuti ndaziva kuti hure hwakadzi wangu hwabuda pachena. Asi inini ndichiuya kuna mukoma ndakamutaurira neimikiro. Ndikati mambo zvandakanzwa vakadzi vachitaura mukoma kuti ndikuudze isusu tiri mapurisa hatibvumirwa asi ndokuudza zvakataura mukadzi wangu. Ndikati 1 mukadzi wangu akataura kuti zvatakanga tichinetsana kugarawe vachimedza vachiuya vachinditira shanje. Ndakanga mushure mokunge ndagotwa dzimai yangu mudana bhiridha vachimedza ndokuuya panext ndokundibvunza inini vakati nhaiwe tiri kunzwa kuti mukadzi wako udane nabhiridha kuita here shuwa here. Ndakabva ndati vachimedza ina inaudze kubasa kwangu. Chinzwa iwewe murume uyu. Zvose ndakazvinzwa. Chinzwa murume uyu. Ichokwadi. Chinzwa. Kwete kuonerera. Teerera. Imba yakavharwa nemahwindo nemara. Teerera. Teerera. Mhosva yauinayo ndeyekuti wakaenda kunofamba pawakanga usina mvumo napo. Ende wakaenda kunoteerera mashoko yaitaurwa nevanhu vari mumba zvavo muenclosure. Iwe ukasvikobata mashoko iwayo. Saka kuenda kunoteerera nekuona. Uri kupanzwa? Zvaukateerera izvozvo usina kuenda kuti unoona. Handidi ka? Kuteerera ikoko zvinoita zvinhu. Vanhu kana vakarara ari mumba umo, uri kuona imba iri apo iyi? Iwe ukaenda ipapo uri kunoteerera wako unenge kuda kuti unzwa zviri kutaurwa mumba umo, handiti? Handiti unenge uri kuteerera, inzeve iri kunzwa, handiti? Zvaitotaurika pa zvinonzwika. Teerera. Ndaiteerera paruvanze. Waiteerera? Zvainzwika. Munhu akasvikoona iwe wakati kwata uchiteerera kunyange kana wakatsinzinya. Hakurove netsvimbo. Sepamba pangu mashoko andakanzwa ndo akandipa kuti ndimire ndichiteerere. Wakamira wakateerera? Ndakamira shuwa. Saka wakaenda kunoteerera, kuteerera kwako. Hakuona kuteerera kwako. Ndakateerera. Ndosaka ndakarwadziwa. Chiteerera, kuteerera kwako ndiko kwakubatisa mhosva yako. Zvakanaka imamo. Netsoka dzako Dzakaonekwa dziri panharaunda. Handiti ka? Ndizvozvo. Then ndodzoka pakuti imba yemunin'ina wenyu imimi. Munin'ina wenyu nababa munini wenyu vagere zvakanaka. Havasi kutogarisana zvakanaka. Havasi kutogarisana Eh, zvakanaka. havagarisani zvakanaka. Nyaya yavo ndeyekuti bamunini vanenge vachiti munin'ina wangu ihure. Saka kudzidziswa nemukoma wako. Alright, saka manje Ndinokumbira kupindura mama. Ah, mukadzi wangu agere. Mati? Mukadzi wangu agere. Agere kupi? Inini mukadzi wangu tigere zvekuti ndinomuchengeta takagarisana zvakanaka. Asi kuti nguva yekuti ndine nhau dzandinenge ndichiti dzigadziriswe, ndikasvika inini kuhama vanoshandura nyaya vanoti muri kushusha. Chete Okay, ipapo. chiteerera, chiteerera uchinzwa. Nhau yako zvimwe zvese ungarambe. Hanzi wazvinzwa? Kushevedza munhu kuti hure imhosva unozviziva. Ipapo handipo mama. Aiwa. Pandabvuma ndopandiri kurima. Sunagatsa. Nhai mama. Bvunzai mwana wenyu uyu kuti ari kuti iye mukoma wake arambe mukadzi nenyaya yekuti mukadzi ari kuhura. Iye ambobudisa muromo wekuti vanhu ava vanofurirana kuita chihure. Imo muno tiri muno. Sei ari kuda kuti mukoma arambe mukadzi uyu iye asina kuramba wake. Pedzezvo aita U-turn manje kuti mukadzi wangu agere. Sei achida kugara nehure achida kuti mukoma wake arambe hure rake. Pindura kana iwe. Zvakanaka. Mashoko akanga achitaura maiguru ndochete akapokana. Zvimwe zvese Kuda penyu imi pokuti shuwa makanzwa mashoko echihure vachirangana apa. Tazvinzwa. Eh, haana. Ende shuwa vairangana. Eh. Zvechihure. Ndozvandikura pamberi paMwari. Very good. Saka Handisati sei tipike mhiko. Aiwa. Kuda kupikira mhiko kuna Mwari kuti zvechokwadi. Ingopindura zvandikupa. Iwewe wati mukadzi wako waugere naye izvozvo wauri kuti agere. Wapupura pakuti mukadzi wako agere. Ndomuitira zvaanoda. Sei uda kuitira hure rako zvaunoda iwe zvarinoda. Iwe unoda kuti mukoma wako uyo adzinge rake hure. Nyaya dzangu tikadzikurukura pano dzinoswera uyezve. Teerera, hatina kuenzoswera pano. Panapa chatakuita panapa ivara rekushedzera hure nekunokurukura hure unobisa mombe imwe chete. Wazvinzwa? Hongu mama. Mombe imwe chete, mbudzi mbiri kudai. Kuti iwewe mutsika dzako, muhunhu wako uzvibate. Handiti wazvinzwa? Then iwewe hunhu wako nemainini munin'ina wako, munin'ina wako chaiye. Saka mungaende kunofurirana kuti mose move mahure motadza kuvaka dzimba dzenyu zvakanaka. Hazviiti. Zvavari kutaura zvese kunyepa. Ah, chavakavenga ndechekuti mandibuditsire mubhedhi mangu. Ah, baba kana ndichitaura. Varitaura nava. Para kana ndikutaura. Ndiri kwauri iwewe patsvimbo yakanangana newe. Ndiri kwavari ava kuti papfungwa dzenyu muri vaviri hapangagone kuti mukadzi munin'ina wako iwewe ouya otaura zvekuti murambane nevarume venyu. Munenge musina kuronga. Munenge muri matsotsi. Handiti mazvinzwa? Saka inini izvozvo ndinenge ndisingazvidi. Because kana muri vakadzi vakauya kuzoro makaroorwa munin'ina wako iwewe ouya ogara atoziva kuti murume wako anofamba akadai akadai akadai. Iwewe woenda woona. Zoenda unobatanidzawo uyu akaroorawo. Muruda kuti musha uyu uvakike here kana kuti musha uparare? Aiwa, ini handisi kutoziva ini because iye ndiye arikutaura kuti akanzwa tichitaura nditi. Saka zvamunenge muchikurukura nemunin'ina wako izvozvo kana zvichikonzera kushevedzera umwe munhu zvine tunhau tunofadza munhu tunokonzeresa kuti munhu auye kuzoteerera. Musazotaura mazwi yakaipa yanokonzeresa kuti munhu auye achiteerera. Munoziva zvo zvinoita mambo. Izvezvi ndakakutaurirai kushedza rusabhuku pagara vabva vanenzi achimedza. Vari kutorwadziwawo nezvavanoitwa nababa. Kunzi mudani nemukadzi wangu. Zviri zvokunyepa zvega Iwe zvega. chinzwa, Ndonzwa wake. ara chinzwa. Ini ndesaka ndatonga ndati anobisa mombe yokuzvibata yasanganisa kutuka hure kuenda kunodongorera katsika kakaipa. Andiwazvinzwa? Nekuenda kunotuka papublic. Imhosva futi. Maaccounts yanokwanisa kuita mana yanomubata. Neyechi 5 yokuti anoenda kunoedza kunoti mapurisa ava vapinde vatongere nhau muma kukamba. Handi muri kwanzwa? Imhosva. Iwe uri kuita uri mupurisa nditi? Mambo. Uri mupurisa? Uri mupurisa? Handisiri ndakabatira ini. Aiwa teerera. Iwe wakaenda asi uyu wangu mupurisa uyo wakazomushedzerei uchiita maida kuyananisa? Vakasiya shoko kumunin'ina vasiya samonadzi vauye kukamba vada kutaura nemukoma wangu. Chiteerera kwese ikoko kunenge kuri ya defense yako. Asi chatataura pano kuti urege kuita tsika iyoyo ndati unoripa mombe. Wazvinzwa? Nembudzi mbiri. Handi wazvinzwa? Kune wawakadongorera ari kuti wakamufumura ari ndiwe unoziva mazwi awakataurira, language yawakashandisa, abusive language. Handiti ka? Abusive language ndiyo mhosva yaukapara kunokonzeresa imba yemumwe wekuti isagadzikane zvakanaka. Iwe uyu ndiye mukadzi wako. Mude mukadzi wako, chengeta imba yako zvakanaka. Usateerere makuhwa. Uri kupanzwisa? Ndokupupura ipapo ndega nemuromo wangu mambo pamusoro pedare. Inini nemudzimai uyu tine vana 5. Mudzimai wangu haahuri, mudzimai wangu harisi hure. Ende ndokupupura pachena dai ndiri hure uyu ndegotwa. Tinodanana zvisingaiti. Haana kana hure, hure hwaatorinawo. Ende inini kugara kwemunin'ina wangu ushu nemudzimai wake titori nemaaudio kuisa mukoma manje. Vari kunetsana kwavari kuita mumba kubva kukaro kutaurwa uku. Hakuna kumira zvakanaka achinzi anovaka mupanda wokuti mukadzi wake hamutenderi kuti anotora plate panze anzi uri kudanana baba vedu apa. Ndonyaya dzaajairira kukembi kuye kune mapurisa akuita basa rekukota vachimurerutsira uyu makada unodziteerera dzekugararwe hadziperi kune 50 nyaya dzekugararwe kwaakatama. Saka ndamuti anoripa mombe. Chibuda yenyu. Ndichipedzera ndichiti papa anga achiramba nyati haana kundituka asi auya kuseni kumba achindikumbira regerero saka ndatadza ndakunonoka kuuya mudare. Amene mama, pandiri zvangu matungamiri ava vawirirana amai guru nabamunini vavo ndazvinzwa. Ndo zvakara zvanga zviri pamwe pangu zvandaida kunzwa musi wekumagrosa kuti vanditsanangure pavakatukirira ndakanyarara. Saka inini nehana yangu ichitaura kuti inini mukadzi wangu haasi hure nezvese zviri kuitika ana ambuya ndakavatsanangura zvese zviri muno mudare zviri kuitika izvi. Tichitanga ndisaite noise naye tisati tanzwa vedare kana mapurisa kuti vachatiyananisa sei. Saka iye angada kundiitisa ndichimuudza shamwari wauda kundiitisa kumapurisa ndikati tinoda kuedza kuwirirana. Saka inini ndozviziva pamutemo chaipo shuwa ukarwa nemukadzi wemunhu worwa kaviri. Saka inini chandotendera ndechekutika ngaive mistake papressure kubata zamu remukadzi wangu ndiripo saizvozvo nemwana wangu. Ini ndoti admita kuti imistake ndichizviona kwete achida zvekunoona kuti pabuda murume kuti 2 days sho akazvitaura tiri apo pamusika pana vana amai vanobika. Saka ndatonga. Ona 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 iwe. Iwe teerera unzwe. Teerera teerera unzwe. Iwewe ningiriki. Kunatsa. Kunatsa. Ndiwe kunatsa. Teerera iwewe. Saka tasvika pakuti aripe. Wazvinzwa?